tichaita kuwa musoro, kutemeswa musoro nemazimbabwean celebrity vachatitemesa musoro because Olinda izvezvi she's busy apologizing to the husband. Hanzi ndiregererewo chokwadi vangomo aiwa inzwaiwo tsitsi. Anyora nyaya yake yakareba kwazvo achiti aiwa vangomo ndiregerereiwo, I did a lot of things publicly zvinonyadzisa, saka ndafunga kuti semudzimai ndidzokezve publicly and acknowledge kuti ndiri wrong. Hatizivika kuti dziva vaita sei, ko dziva kaitineja riya at 40 he still behaves like mwana mudiki. Saka maybe dziva vatoona tumwe tudiki vakamanya nato. Vangu Olinda vakasara zvino vakatanga kuona kuti aiwa muchato ndo wakakosha. Musaka mweka kuti paakachata naTytan kaake chitu kureva kuti iye mwoyo wake uri pa 33 year old. Kwane rafu zvemukomana wechindevere nyaya yacho ngairebe zvachose. Kwanza, I would like to express my deepest apologies for my recent actions and the pain I have caused you. It is important for me to address the underlying reasons behind my behavior. Kwai ndiri kubhiliva kuti wewe since waindiitira zvinhu zvinorwadza zvakawanda, you did not come back to me and apologize, so it led me to hate you and to have a lot of hate mumwoyo mangu. Saka ndatoona kuti better ndi behave that way. So she took advantage of the fact that dziva came vachibva vatodi atotanga kumhanya nadziva achida kubohwa Tytan. But then abva Tytan reacted wo akatanga kuposta chimwe chimusikanawo chiri hoti chechidiki chiri fresh. Saka manje iko zvino dziva va disappear from the picture. Sister vakuona kuti aiwa beta vadini vadzoke kuvakamusha. Mumba kuita game park, umwe unoera ngomo, umwe unoera shiri, umwe unoera jongwe, umwe unoera gwaivi. Imi kani. Saka sister vadzoka havo vakati aiwa ndokumbira regerero vangomo. Saka tizivi kuti vangomo vachareactawo sei ku apology yakadai so yaitwawo at large. Nyika yese tenderere ichiona kuti aiwa musikana zvino stana angatoti aiwa yellow bone ndere mbinga haringotogwina naTytan wasina kana 1 rand. Zvino tichaona kutoti achawina mudzimai ndiani. Mukomana wepabhruwayo iri apa skoko kana nziva imiri.